Maita yenyu vadikani, gashirai dzidziso. Ndinoziva kuti ikoko mune nyaya dzakawanda chaizvo. Munosununguka kutiridzira kana kutinyorera. Isuwo tichibvunza kunyanzvi dzedu kuti tikupei mhinduro dzakakodzera sezvatiri kuitwa panapa. Chirongwa chedu tiri kukocherwa neZimpax. Ndo iri kukochera chirongwa chedu. Ndoziva kuti regai nimbokanda umwe uri mubvunzo uchapindurwa neanopindurawo zvake. Ndinoziva kuti tine zvakawanda zvinotinetsa pakudyidzana nemhuka apa. Ngatimboti paitika tsaona. Tinoziva kuti rufu harudzoreke kana munhu afa. Asi pane betsero here inouya? Pane betsero here inouya kune vava vachengetedzi vedu kuti apa munhu ava vakasangana nedambudziko nenyaya yakati muchazoupindura mubvunzewo. Ngatiendei zvedu. Tichikurukura kudai zuva ranhasi ndoona sokunge tatora mhuka dzese tikadziisa mugumbeze rimwe chete, nokuti mhuka idzi dzine manetsero adzinoita akasiyana siyana ende zvichienderana nenzvimbo. Ndakaona pasocial media vanoti Facebook kuchirundu vanhu vachifamba zvakanaka nemhuka vachipanana avanoti magiveaway mumugwagwa aya. Zvekare mubvunzo wechipiri wandinodawo kubatsirwa ndokudai chivanhu chedu yatinoti culture inoshanda here pakuderedzwa kwemhuka, kunetsana kwevanhu nemhuka. Ndinobvunza ndichidaro, ndakaona kune imwe nzvimbo yandakaenda Mambo kwanetsa shumba kwenguva yakareba. Vamiririri vanoona nezvemhuka veparks vakazoenda kuna Mambo akati kuno hakuna shumba dziri kunetsa, kune mhondoro dziri kuno, hadzisi shumba imhondoro. Ndo zvakataurwa naMambo. Ndo mubvunzo wangu. Ndizvo zvingatimboendai pana sekuru venyika dzimu vauchirei maoko. Nekuti kana ichinzi shumba ndiyo yamunoti pachirungu lion yamunoona iye, handiti? Kana yaamhondoro wamudzimu, handiti? Wamudzimu ndo unopfeka munhu. Tomboya kwamuri sekuru. Nyaya yedu yakamira sei kunyika dzimu? Ya, ndinotenda zvikuru nemukana wamandipa kuti taure nyaya iyi. Pane kushandidzana mumatunhu atinogara emhuka nemadzimambo nemasvikiro nemhondoro, nekuti nzvimbo imwe neimwe ine zviyera zvayo. Pane pamwe pekuti vanhu vanogona kukanganisa chivanhu kana kuti kutadzira matunhu avo kuchivanhu. Kune nzira inogona kutotinhwa kana mhuka dzesango idzodzo, nzou kana makudo, ongouya munda mako iwe wotodya, wotodarika imwe minda. Izvozvo hazviriko. Saka paitaurwa nyaya yekunetsa kwemhondoro, pane nyaya yekuti mhondoro mweya unopotera pamunhu, handitika? Kozoita kwekuti wakuda kutaridza kuti muone kuti kunze kwakaipa, munoona mhondoro yacho, asi nenge iri yenyika dzimu. Aiurayi, haina imwe mhosva yainogona kuita. Kana ikapa kuda kuitika mhaka, ndobasa remadzimambo nemasvikiro anenge varipo kutaura nepasi. Tinokutendai sekuru, maita henyu. Ndomboya pana ofisa tisati taenda pana Gweta namufundisi. Mazvita Dr. Chisamba, zita rangu ndinonzi Detective Constable Shoko, ndiri kuCID Press and Public Relations. Kwatinoshambadza mashoko ane chekuita nekuchengetedzwa kwemhuka nezviwanikwa zvenyika yedu zvinomiririra upfumi hwatinahwo. Ndoda kudzokera pamavambo pechirongwa pataura kuti tingagona kugarisana here nemhuka. Tinoona kuti mukusagarisana kwevanhu zvakanaka nemhuka ndimo munobvira kuparwa kwedzimwe mhosva dzizhinji dzinozosakisa vanhu vapinde muchitirongo. Saka ndiri kuti kudini basa rechipurisa rakangogara riri revanhu. Mutemo unotichengetedza. Isusuwo sevanhu tine kodzero yekuchengetedza mitemo yedu kuitira kuti tichengetedze zvatinazvo. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Ngatimbonzwai mutemo unoti pambobvunzwa zvemutemo. Saka Gweta redu regai ritipe kuti mutemo unoti kudi. Hakuna nyika isina mutemo, hakuna zvinhu zvisina mutemo. Kubvira kumba, kunharaunda, kukereke, kunyika, kupi hapana pasina mutemo. Tinotenda vamadhuya. Chokwadi pane mubvunzo wambobvunzwa uchitaurwa kuti tanga tichigadzira mutemo wedu weParks and Wildlife Act tichiita amendment bill. Ndinodavira kuti amendment bill iyi izvezvi sekutaura kwatiri kuita
changosara pairi chete ndechekuti indiso kumutungamiriri wedu wenyika vasaine wotova mutemo wedu mutsva muno muzimbabwe. Zvinova zvinhu zvinofadza nokuti danho iri tava namakore taritanga. Asi kuti ndipindure mubvunzo wambobvunzo wokuti ndezvivi zvimwe zvikuru zvingava zviri mumutemo uyu zvakachinja mune zvataimbove nazvo. I think chokutanga ndoda kutotanga nekupindura mubvunzo wamambobvunza uya kuti kana kuri kunzi munhu asangana nedambudziko, kana kuri kunzi paitika njodzi yakonzeresa rufu, pane here chouviri chingawanikwa chinobetsera. Mutemo mutsva uyu zvatakauita takagamuchira kuti dzimwe nguva hatigoni kuripa upenyu hwomunhu kana huchinge hwarashika, asi chatinogona kuita kupa rubetsero kumhuri yashayikirwa uye kupa kunyaradza mhuri iya. Saka mutemo uyu takaisa chiga chokuti kana munhu achinge akuvadzwa nomhuka kana kuti pachinge paita rufu kuburikidza nokuurawa kwomunhu nemhuka, asi munhu watinoti tinoyamura munhu akasangana nedambudziko iri ari panzvimbo yakafanira, nekuti tinodavira kuti dzimwe nguva tine hama dzedu dzinopinda mumasangomo tichida kunotsvaga usavi zviri kuzvekomutemo. Ivavo vakasangana nezvavasangana nazvo kuti tipe hurumende yedu basa rekuvayamura, takawasa kuti tingakurudzira tsika dzakaipa. Saka takati isu munhu anosangana nedambudziko ari pakafanira, hurumende ichine matanho aichatora nemari dzaichapa kubatsira vanhu vemhuri idzi. Ndoda kukumikidza kuti chatakaita ndecho takati rubetsero, muchirungu toti relief, hatina kuda kuiti compensation, nekuti dzimwe kwa compensation inoreva kuti tinodzosera munhu paiva paya, asi kana upenyu hwarashika hungadzosegwi. Mashoko akanaka ari kutaurwa negweta redu. Chatakati tiise mutemo wedu ndechokuti nyaya dzokuwana kuti chii chinowanikwa navanhu kuburikidza nemhuka idzi. I think vambotaura mamwe atinoti mabenefits ari kuwanikwa kubva kumhuka, asi isu takati muzimbabwe muno vanhu vari kugara munharaunda takuvapa simba rokuti vauye pano pamwe vatarire nzvimbo yavanotendera kuti nzvimbo yakakura zvokuti tinogona kugadzira nzvimbo yedu totora mhuka toisa munzvimbo yedu. Dzimwe nguva vanhu vauya vachiona vachitipa mari, kana yakakura dzimwe nguva vanhu votova vachivhima munzvimbo imwe kuti tiite mari. Takati toda kudzisa zvakaita sedevolution zvakakurudzirwa nehurumende zviya kusvika pazasi pemacommunities kuti vawane benefit. Zvakakosha izvo kuti tirambe tichifambirana negwaro nedirection nehurumende kuti vanhu vawane mabenefits. Mashoko akanaka. Nguva yedu ishoma, saka hatigoni kuti tingapedza zvose zvatakaisa mutemo, asi zvatinokurudzira chida izvezvi patavo pokuti mutemo wedu wava kuzosainiwa nemukuru wedu wenyika, tine urongo hwatinahwo hwekuti mutemo uyu uchingopasisiwa tichafamba matunhu ose muno muzimbabwe tichichenjedzana nevagari nevanhu vedu vemuno muzimbabwe kuti mutemo mutsva uyu unorevei, unokupai simba rakadii, uye unokubatsirai sei kuti matambudziko ose amurisangana nawo pamusoro pemhuka agadzirisike. Muchirirai gweta renyu. Vaita zvakanaka vanyatsozvidadamura chaizvo, asi regai ndikusimbaradzei zvakare. Kana muri pachirongwa chakabata seMike Samba Show muri kunyika, iye zvino vari America vanotihwa, vari Australia vanotihwa, vari kupi. Saka ndiyo imwe shambadziro yatinenge tichiita pamasaisai tiripo nekupi nekupi. Kasangane muchikamu chinotevera. Manzwa zvakasiyana-siyana zvabva kune vana vedu, zvabva kuna namai, mafundisi, magweta, nyaya iri kutyairwa zvakanaka. Ndinoziva kuti kune vamwe vachine chidaka-daka. Tikupei mukana uno. Ndoda kutaura maringe nenyaya yehuman wildlife conflict. Ndiri umwe akashanda nemacommunities akawanda akasiyana-siyana muZimbabwe vanoexperience nyaya yehuman wildlife conflict. Chimwe chatinoona ndeyekuti macommunities haazivi kumwe kwekuenda, ende uye macommunities anongofunga kuti human wildlife conflict yese ndeyezimparks. Asi ndingada kutaura nezvechimwe chimhuka chinonzi appropriate authority status, ndichati zimparks itaura nezvayo. Izvi ndezvekuti kana iwe sekuti unogara kumbiri mucommunity menyu moitika nyakanyaka yekuti manetsana nemhuka, vanofanirwa kunge variyo mafirst responders vanouya kuzotarisa nyaya iyoyo. Havasi vezimparks, asi kuti rural district council ndio inofanirwa kunge iri padhuze.
zvimwe zvinoitika ndezvekuti Zimparks iri kugona nepesi painogona napo, asiwo dzimwe nguva maofisi avo ari kure. Saka macommunity haana ruzivo irworwo rwekuti marural district council authorities avo atori nesimba yekuti adhilewo nemaissues iwaya. Chechipiri chimwe chanoda kutaura inyaya yemabenefits yataurwa nenyaya yecampfire. Mumacommunity umu zveshuwa tiri kufamba campfire, vanhu vari kuwana mabenefits. Asi dambudziko ratakaona mberi rimo nderekuti chinonzi benefit chacho maisamba chinosiyana. Kumba kwenyu navachisamba chamunoti benefit kudai mari iri kupinda muhomwe. Umwe akavakigwa chikoro kana chigayo ibenefit. Saka pamunozonzwa pamwe pachinzi macommunities asi kubenefita, munotozoshambutsika mukapinda mucommunity imomo motoona kuda makavakwa chikoro kana kuti makaiswa chigayo. Saka inyaya iyoyo ndofunga inyaya inongodzokera zvakare kuchenjedzo kuti ngatisasiyei tingoti zvese tongoti human wildlife conflict yese ndeyehurumende. Isusuwo tiri kuitawo sei seisu vagari vemucommunity kuti tigarisane nezvinhu zvakanaka uye kuti tionewo kuti nyaya dzana campfire dzaita sei dzafambira mberi zvakanaka. Ndotenda. Mashoko akanaka nai. Ndada zvikuru pawataura kuti isusuwo tiri kuitei. Pataurwa nyaya dzakawanda dzatinogona kubatsirika. Isusuwo tiri kuitei. Munoziva kare, ini semusikana wakare ndaiziva kunyange muzvikoro zvemumadhorobha izvi maitozwa kuti chibhazi icho chakabva kuno mumwe mubereki, icho chinotambisa vana icho chakabva kune mumwe mubereki. Asi ndinoona kunge isu tinotiomei kana kuri kubatsirana, tinofanira kurekedzerawo maoko edu kugadzirisa. Iye zvinotakuona kuti kana zviri zvikoro, nokuti nyaya yezvikoro yataurwa, mwana anobva kure kure achikotsera mubhazi achinotsvaga zvikoro zviye zvaimbonzi former group A schools, nekuti ndo kwakavakwa, ndo kwakadini. Saka kurudziro iri pano iri kutaurwa nemwana wangu ndeyekuti isusu munharaunda medu tinoda zvikoro zvedu kuti zviite sei. Isusu munharaunda medu tinoda kuti mvura yedu iite sei. Ndinokutenda. Ande yamwene? Aiwa sunukukai kana muda kuombera henyu. Andei. Maita basa maichisamba. Ini ndine mubvunzo wangu wakanangana neveZimparks. Ndinobva kuMashonaland West. Kune nzvimbo dzinenge mahombekombe Nyamunga. Takaona mapepanhau mushure menguva yapfuura iyi muchibuda nyaya ichiratidza kuti nzou nemapere zvabuda mumagame park mazvinochengetwa zvichienda mudzimba nekuda zvekuti hakuna chokudya. Saka ndanga ndichida kubvunza kuti chikafu chemhuka idzi dzinobva kupi zvadzava kupinda mudzimba dzichitsvaga zvokudya. Ndizvozvo abvunza mubvunzo wakanaka. Indakambonzwawo zvakare kuti kuhwedza uku makudanga kutora huku muzvikwere. Ndiani angatidaidze mubvunzewo? Ndiani anoda kutipindura? Kana tombotora pindura yenyu. Maita basa maichisamba. Ndoda kupindura ndichiti pane nyaya yataurwa yecampfire panotaurwa ipo kuti vanhu kana kuti macommunities vane kodzero yekushandisa zviwanikwa zviri munzvimbo dzavanotonga kana kuti dzavagere. Zvazvinoreva ndezvekuti zviya zvekuunza vashanyi ndo panowanikwa mabenefits. Parks inenge ichitarisa mumaprotected areas kana kuti nzvimbo dzinochengetedzwa mukati meboundary. Pane nyaya yabvunzwa yekuti hamuna mafenzi. Dambudziko rinoitika nderekuti tikaisa ruzhowa zvakureva kuti zviwanikwa zviya zvinofanira kunge zviri zvatinoshandisa tese. Hazvichakwanisi kusvika kune nzvimbo dzekuti vagari vaya vazvishandisewo. Naizvozvo zvinoreva kuti takuda kuti dzidziso yedu inge inotekeshera muvanhu kuti vakwanise kuziva maitire nemagarire emhuka kuitira kuti kurwisana kwedu kana kuti kunetsana kuite kushoma. Pane imwe nyaya zvakare iripo yekuti kana tichitarisa nzvimbo zvinoitwa zvinhu zvakawanda, kune inonzi pachirungu integrated land use planning. Dzimwe nguva tinotadza kucherechedza kuti plan kana kuti urongwa hwedu hunorevei. Dzimwe nguva tinoona vanhu vachinorima chibage muruzhowa rwegame park, kana kuti tinoona vanhu vachitora zvipfuyo vachizvisiya muruzhowa mepark.
zvinoreva kuti mhuka dzinodya nyama dziya dzakuuyawo dzichisangana nezvipfuyo. Dambudziko reconflict kana kuti kunetsana nezviwanika rowanda. Saka chinhu chikuru chinodiwa ndechekuti mapartners zvakaita sema-rural district councils nevamwe vatinoshanda navo tinoda kudzidzisa vanhu nekudzidzisana nevanhu kuti zvinoitika panzvimbo yakati ndezvakati, hatifaniri kuita zvinhu zvinokwikwidzana nemamirire ezvinhu. Dambudziko rambotaurwa rekuti mhuka dziri kuwanda, vanhu vari kuwandawo. Tinoona kuti dzimwe nguva tine nzvimbo dzekutoti nyangwe muri mumareserva kana kuti nzvimbo dzinogara vanhu mumaruwa, pane nzira dzinotozikanwa kuti apa panofamba napo nzou, apa panofamba napo nyati, dzimwe nguva dzichienda kutsvaga mvura kana kuti mafuro. Saka dambudziko rabvunzwa kuti chikafu chacho chinowanikwa kupi. Tinoda kukurudzirazve kuti vanhu ngatichengetedzei nzvimbo dzedu kuitira kuti habitat kana kuti panogara mhuka nekuwanikwa chikafu kana kuti zvekudya zvavo zvinge zvichikurudzirwa kuti zviwanewo mukana wekudevelop. Ndizvozvo mashoko akanaka nhai. Tiri kuita setinoita kuti zvinhu izvi zvidenhane. Handiti mazvionaka kuti zvinhu izvi zvidenhane. Saka tikafudzira mombe muruzhowa uku kuine shumba dzakutoti dzawana nyama. Handiti baba Kugwe maita henyu maichisamba nemi wateereri ndiri kuti zvinhu zvatiri kutaura izvi hachisi chinhu chidiki. Nyaya yatiri kutaura yenyaya yezvemhuka nekugarisana nevanhu, asi regai ndimbotsigirira ndichitaura kuti vanhu vese kubva nhasi manzwa wanenge wateerera chirongwa ichi wazive kuti kana zvese zvinoitika mhuka nevanhu, hatikoshese mhuka. Upenyu hwevanhu huri pamusoro-soro. Ndiri kuti vanhu wanase kunzwisisa izvozvo, nekuti pano vanhu vanotaura zvisiri izvo kuti vanhu veparks vanokoshesa mhuka. Kwete, hazvisiri izvo. Upenyu hwemunhu huri pamusoro-soro. Regai nditaure zvakare kuti tichitaura nenyaya iyi kunoda dzidziso amachisamba. seyamaunzai muZimbabwe Parks and Wildlife Management Authority munotori chikwata chirimo chakatova chikwata icho chichi basa racho nderekudzidzisa vanhu kuti mhuka nevanhu vanogarisana sei, iyezve nemabenefits ari kutaurwa zvinenge zvichitaurwa. Pane waripo wanobva kubva January 1 kusvika kuna December uko wachitaura maruwa imomo wachitaura nevanhu. Saka ndiri kuda kuti isisu ibasa rako neresu isisu kuti tibatsirane kuti zvinhu izvi zviite zvinhu zvakanaka. Ndizvozvo majekesa tinotenda zvikuru nhai. Ndabva ndatora mufananidzo weimbwa. Tinochengeta imbwa munharaunda dzedu, tinochengeta imbwa mukati memisha yedu, asi munoona pagedhi pakanyorwa kuti chenjererai imbwa dzinoruma, asi dziri kugara nevanhu. Handiti nokuti taakuziva kuti tinogarisana sei. Tikatora izvozvo zvatinoita nembwa dzedu tikazvidzidziswa, tikatora dzidziso yabva pano, zvinotibatsira izvozvo. Saka munongoziva kuti kana toita nguva yedu inokwikwidzana nesu zvakanyanyisa, vadiwa tariri, tingarambe tichienderera mberi, asi ndoziva kuti zvimwe zvake tichazozvigadzirisa muzvikamu zvinotevera. Maita henyu vadikani, nyaya yedu chikurura majasi idzidziso yakadzama. Ndinovimba kuti vakawanda vadzidza nokuziva zvinhu zvakawanda zvavanga vasingazivi. Takutora mubvunzo umwe chete wokupedzisira, vadare vedu vobva vapeta vachipindura mibvunzo yese. Ndinoziva kuti nyaya yedu hatina kunyatsoipedza, tichazoita dzimwe nyaya mumashure maizvozvo. Dzimwe nguva muchazotiona tiri kumbire, dzimwe nguva muchazotiona tiri kumatopo tichiita basa irori. Ndouya kwamuri. Mubvunzo wangu zvakanaka, ndakagara naGweta. Indoda kudzokera pane munhu wepasi ari kumusha. Takakura tichiziva kuti vanhu vaigona kuti vakangobatwa nenhomba
ungonzi famba wakadai munoita uta hwake wotodzoka vanhu vomboita muriwo yekudai mwedzi miviri kana kuti zvino saka ndinongonzwa sekuti vanobvumirwa kuvhima ndivaya vabva kunze vachazoita kuti kana vavhima vokupai mari movaka chikoro saka vomumusha zvanzi naGweta unopuwa chimuripo ndokuti waurawa nemhuka anga asinganovhimi kunzoko pane ndogara zvomumusha imomo ndofawo here nenhomba ndirimo mumusha imomo asi vokuzhe asi vabva kuzhe nokuti vachabhadhara vakazomboti urare mwishumba yedu takaziva yafa yanzi sisu takatisingaizivisu takaiziva murufu rwayo sisu asi wakanga atobva kumusha kwake atova chiremba kumusha kwake akauya kuzongata kutonovhima kutopuwa mvumo yekuvhima asi ari mumusha unonzi hakwanisi kumbonovhima mhembwe yongobvisa nhombo mumusha handizisi pangaitwawo sechiremba doctor mubvunzo wakabatana ndiri kuya kuna baba Chitupa zvoitwa sei maita basa nemubvunzo wenyu saka kuvhima kwamukutaura kuviri rega ndange nekuvari kubva kuzhe pachirungu ndo matourist inotova tourism iya yekuti vanhu vari kuya vabhadhara mari dzavo vonoona mhuka vamwe vonovhima mhuka vachibhadhara mari chaiyo chaiyo inonzi forex ya US dollars akawandisa handiti saka vanouya vari toti chiko pachishona vanouya vari mubracket retourism handiti asi rekuvhima mhuka vabhadhara mari dzavo vamwe vopinda mabasa muodi mari yando yatsorwa navachukira yakuti inozoshewa nenzira dzakasiyana siyana handi mazviona saka inotonzi pachirungu sport hunting kutofara kuya asi vachiuraya mhuka dzedu tichiwanawo mari asi havangouraya dzavanoda tinotovapa kuti panharaunda iyi pawana kungourawa kana kuti nzou mbiri shumba imwe chete kana makudo 5 kuita kuti dzimwe dzirambe dziripo dzichiberekana dzichiwanda then yamataura manje kuti kweni ndofa nenhomba ndakatarisana nenyama here zuva nezuva yatisiyane manje uyu wamutemo kana muchida kudya nyama iyoyo pane nzira dzinotevedzerwa dzekuti mukwanise kuwana simba kana kuwana mvumo yekuti muuraye nhoraya mudye pane nzira dzinotevedzerwa kuti muiwana izvo zvotomboitika kunzi pane mhuka yaurawa kuti inde kwakati mhuka yaurawa kuti inde kwakati zvine magwara zvoda nguva yakati rebei yekuti zvinyatsoitwa asi hazvina kuvandika zvazvo muchazoti jekesera vadi vatariri nevateereri hanzi hazvina kuvandika asi zvinotitorei nguva nekuti vari kutaura vakatarisa chiringazuva asi zvinogoneka asi zvine mapepa zvine unyorwa hunenge huripo asi hamungafe nenhomba tinokutendai nemubvunzo wakabatana indanga ndotogutsira ndava kutodawo tumatumbu tukwenini ndouya kwamuri baba topeta sei chirongwa chakanaka ichi masoko angu ndeyekuti mubvunzo wamama wayo nyama iri kudyiwa makemfa ikoko vashanyi vari kuya kuzovhima ava chavanongotora chete matewe nenyanga nezvimwe ndozvawaenda nazvo nyama yose inopiwa kwavagari vemunharaunda ndozvirika kwese kune urongwa hwecampfire uyu saka toda kutenda tichiti kana tikabata tikaziva chiriko checampfire ichi chinotibatsira vachakura vataura zvakanaka pasi kunyika dzose nzvimbo dzakawanda musabva munomu kune pundutso neraramo yako kuvanhu maringe nekuchengetedza zvawanikwa izvi vachizvishandisa zviri pamutemo kuvhima hakuna kuramba kunobvumidzwa asi tofanira kuvhimakira zviri pamutemo madzisha anogona kunyora tsamba kuvakuru vedu vachitendera kuti zvinhu zviitike saizvozvo kwakawanda kwazvinoitika chinongokosha chete mvura inofamba nemuronga saka uyai titedze gwara rakanaka kuchengetedza zvawanikwa zvedu chekupedza chanengatsana ndechekuti kugarisana nemhuka kwatinogona kuita zvinokosha hama dzangu mhuka idzi ndedzedu isusu chedu senational parks kungokuchengeterai chete kudzipakata handi kudziridza asi imi ndimi mwene vadzo basa redu chete nderekuti tese imimi nesu tizvichengete tizvishandise zvivandudze raramo yedu zviri pamutemo mashoko makukutu ari kutaurwa kune vamwe tiri vanhu vakasangana sekuru vapa nzira yekuti dzimwe nguva mhuka dzamunoona dziya ndaana tsano akafa ndaana sekuru akafa vari kuya kuzotaura kuti iwe wakabayiwe handizvo zvose sekuru handiti makakanganisa zvakati hanzi dzimwe nguva dzinozvirakidza neukasha handizive kuti kana toenda kudivi renyu tinozvigamuchira sei zvine tsanangudzo here chimwe chandingade kuti muzive mbari kutaurwa panapa pamusoro pecampfire
ini hongu ndingange ndichiziva, asi pamwe vatiri kutandadzana nawo havasi kuziva kuti kana tati campfire tiri kuti zvakanaka imai Chisamba. Ndofunga kana tichingotaura zvecampfire tiri kutaura kuti urongwa kana kuti chirongwa chakaparurwa nehurumende yedu yeZimbabwe ichipa masimba kuvanhu kuti vazvirongere nokubatsirika muzviwanikwa izvozvo zvatiri kutaura nezvazvo zvakaita semhuka, miti nezvimwe zvakawanda. Izvozvo zvinovapa freedom yekuti sekutaura kwandamboita kumashure ndati inini vanotoitawo mabudgets zvichienderana nekota yatapiwa neZimparks kuti kana kuri kuti tiri kuuraya 5 nzou, ivo vanotoziva kuti this year tichawana mari yakati, wotoronga kuti mari yakati toda kuendesa mari yakati kuchikoro, yakati toendesa maybe kana iri nyaya dzekubhadhara vana, kuvaka zvivakwa, izvezvi titori zvibhorani nezvimwe zvakadaro. Saka muchidimbu ndo programu yecampfire zvairi inongopa masimba kuti vanhu ngavabenefite kubva muzviwanikwa zvavari kuchengeta, nekuti macommunity ndo vari kuchengeta zvinhu, ndo macustodians. Then ndangoda kuti ndingowedzera panyaya yataurwa yemabenefits enyama nezvimwe zvakadaro. Campfire iyoyi zvekare iri kutendera pane nyama dzataurwa dzekuvhimwa. Ndofunga pane zvirongwa zviri kuuyawo nema-development partners anda anautarira anazeta BFI. Tiri kunzwa nezvakawanda zvavari kuita, vari kuita mafish farming, tanzwa nyaya dzehuman wildlife conflict panapa dzinobatawo nyaya dzemakarwe nenyayawo dzekuti vamwe vanenge vachinopocha. Saka tiri kuedza futi pane maprograms ari kuuya through campfire program ekuti vabereki vavo vanenge vakubenefita, vakuwanawo something nyama, vanenge vakutochengetawo mbudzi, vakutochengetawo huku. Saka tiri kuona kuti dzese idzodzo inzira dzekuedza kuti vanhu vasazoende musango asi ngavatsvage chimwe chinhu chinovararamisa, nyama voiwana, vowana mari nezvimwe zvakadaro. Aiwa, tinotenda netsanangudzo yakabatana nayo. Mukupera ina handisati ndawana anondipindura zvataurwa nasekuru, kana kuti tazvitadza tozviita pane chimwe chikamu. Sekuru vati nzou kana dzakatsamwa dzinogona kusiya minda yese vamwe yozodya iwe kwako yozodini. Muchidimbu ndatonzi chiringazuva chakwana. Muda kupindura iyoyo? Muda kupindura here iyoyo? Hongu, pindura zvenyu. Ichokwadi zvataura nasekuru ndezvechokwadi. Ndingapa semuenzaniso. Takamboenda kunyaminyami ukoko kwanetsa shumba. Tikaita zveshe zvatinogona kuita napo pese shumba dzikashayikwa. Kusvika tazoenda kumadzisha akati kune vanhu vakashaisha vepasi mhepo yatsamwa, saka musanetseke nazvo, endai dzichapera kana mhaka iyi yagadziriswa. Zvikagadziriswa ichokwadi zvinoitika izvozvozvo kuti mhepo inogona kukonzera kuti zvinhu zvakadaro zviitike pachivanhu zviriko. Aiwa, tinotenda zvikuru. Vadikani, ndinofunga kuti tagutsikana nezvaitika nhasi. Kana tisina tinomwe mukana zvakare wekuti tienderere mberi tichitaura nyaya dzedu idzodzo, asi handigoni kuramba ndichienda mberi nekuti chiringazuva chiya chatsvuka. Regai ndikutendei nouwandu hwenyu, ndokutendai nekuita mibvunzo yenyu. Ndakuchitenda vatyaira chirongwa zvakanaka. Regai ndikutendei maita basa. Tinotenda. Ndinokutendai. Ndinokutendai. Aiwa, munongozviziva vadikani, kana tiita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Ngatisanganei pane zvimwe zvikamu, svondo rinouya. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.